Wesa pane nyaya iri panapa. Pari kunzi makacheka muti musi wechisi nechainsaw plus mukai mukawiga mutumbi wemwana usina kuzivisa sabhuku. Ndonyaya dziri panapa mbiri dzinoda kupindurwa. Handiyaida kutedzera dare nguva ndofunga vanhu vese vanga vapinda munomo vanga vari kuti complainant nadefendant saka ndikufunga kuti vanhu vanga vari paground takaona chakadai chikadai chikadai chikaitika zvotsanangurika kuti ine mhosva yatambirwa kuti pasina mhosva zvoonekwa zvakadaro ndofunga ndoti zviite straight. Eh, makachekwa here muti musi wechisi? Ini ndakaicheka huni yemuti asiwo pamba dimbura dzikwane pamoto. Chisi chinombonzi chii? Ndoda kuti mundibatsire wari pano ndisiri inini ndikataura inini ndonzi ndiri kuda mbudzi kubva kuna hwesa ava tinoda kuti tidye mbudzi yahwesa zvakanaka chisi chinombonzi chii ndibatsireiwo ndibatsireiwo vabereki ndiri ndibatsireiwo ndibatsireiwo chisi chinombonzi chii Haripindwi mumunda, haritsvagwi muriwo. Muriwo munotsvaga kana chiri china munotsvaga, hamupindwi mugadheni. Mungoita mabasa epamwe pakutsvaira kana kudzura, ndochisi chatinoziva nazvese zvachii. Mumwe hakutemwi miti minyoro, hakusurwi rudzi, hakucherwi pasi, hakuendi kuhuni nedemo. Unoenda neusina demo, unotyora nemaoko. Umwe vana mai titaurirei uko munozwa chisini. Taurai masimbotoms echisi. Ngapaoneke pane umwe mai anopinda muredhiyo ina mai avo akagara. Eh, maikoma sei? Ndichiri kuenda vasati vapedza vana mai ndo vataumira kuti vataurewo ndo vanoenda kuone nechisi. Pana vataure. Chisi zvanzi hatiitemi miti, hatibvumirwi kubata matemo, hatibvumirwi kuchera pasi, hatibvumirwi kutemha muriwo mugadheni. Iwa munhu undori paumba pake unongotsvairawo hako mukowa wako nemumba mako. Okay. Ndozvinoreva chisi izvi. Panomwirana amwe matauriro. Because hatida kuti tizoti mambo akati, toda kuti nharaunda yakati. Hatiti mutemo unotonga nharaunda. Eh, hatida kuti muzoti mambo akati. Temeranai mega. Sotanai mega handiti? Right. Chisi tiri panyaya yekuenda kuhuni kanyanya. Vanhu vanonzwa kuti tikanzi zororai vanoti tisu tonotakura huni. Hongu pamba panenge pasina huni. Hatikubvumidzii kuti mutore demo rekutanga unotema huni. Tinokubvumidzai kubva nerudzi rwamuchanyika pamba rwakasurwa kare. Monyika pamba moisa muplastic menyu hameno kwamunochengetera. Mosvika mosunga huni dzenyu kwadziri modzokera pamba pasina kutema. Mukawanikidzwa matema muti munyoro kana iyo yakaoma nedemo chisi hachikutenderi. Rudzi mukanosura ikoko kwamuri kuenda hatikutenderei kuti musure rwodzi, imhosva iyoyo. Touya kumagadheni tozviziva kuti mvura dzichanetsa dzamanzwa dziri kutaurwa panapa idzi. Mvura ndedzekuchinjana. Chinhu chamakatenderwa namambo kuvhura pombi yenyu sprinkler ichidiridza muchikwanisa kunochinja ichinodiridza. Tikakuonai makubata badza muri mugadheni imomo yaamhosva, hatikutenderei kuita izvozvo. Izvi zvakakumbirwa kunzi mambo mvura iri kutishotera nekareko tatisingatotenderei nekuti mudiridze. Asi chiri chichemo chamakauya nacho chisiyai pombi ichidiridza. Kwete kuzonodzura sora kuti ah, ndiri kudikidza apa paita kasora wakunodzura sora iroro. Watoshanda nechisi. Tine dzimba dzinowakwa nezvidhina izvi. Hatitenderi kuti mutore foshoro nemapadza muchikanyanisa kanyanisa dhaka pasi apa. Irori ivhu iri hatitodiba kuti rikanywe kanywe musi wechisi. Chatingatokutendererai pamwe kukomera marata pamusoro pemba. Ndozvinotaura chisi. Kana pane pamwe patasiirira kana muine mubvunzo mobvunza. Panomwa zvimwe zvekutaura ndofunga zvizhinji zvapataruka. Padzomwe apo neapo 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 vane nzeve nzeve dzingoma. Pane usiri kupedzeseka. Ini handina chekutaura because Saka kuri kunzi musi wechisi hakutenderwi kutema, hakutenderwi kuchera pasi. Saka imi makatema zvireva kuti mhosva iripo nekuti makatema. Eh, toti iyi yapera iyi toenda yechipiri yekunzi makawiga mwana musina kuzivisa sabhuku. Mheno kuti mungakwanisa kuitsanangura futi here? Ndofunga sabhuku Asi tisati taenda kuri musati maenda kunozivisa kuna sabhuku kwachangamire makataura here kuti ndiyo zvandasangana nazvo nekuti mumwe mese munozotanga kunzwa asi kwachangamire ndikunotanga kusvika sabhuku achizoziva sabhuku achiziva handiwo anosvitumira mashoko makasvika here pano kuya kuzotaura kuti inini ndasangana nematambudziko Kwete. Ndinofunga kuti panyaya iyi sabhuku wacho ari pano ndivo vanopa chipanga chiparikirega nyarabesa kuti wakasimwa here kana kuti hawana ibva yangogara yapera. Pakauya mukoma wacho achitaura kuti kune mwana ashaika, saka takatomuiga mwana wakauya wasati wadini watopedza kumuiga watopedza kumuchengeta wachibva wasvika wabva wandiudza ndikati eh, mashoko ndanzwa endai kwachief endai nekwasabhuku ndozvandakaita ameno kwachief vasina kusvika. Nyaya kwemwana zvakaitika zviya mwana anga ari mudiki diki mutume wandoziva ngoti mwana haaremba iyo nguva yanga aenda ingoenda kwasabhuku nakuchengeta nguva yapera saka takati haa chengetai mwana ende kuenda kwasabhuku mbune ndovatsananguta kuti sabhuku yatasangana nayo ngeiyi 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 ndikaenda kwasabhuku ini ndikataura sabhuku saka ndazwa mina kuti kuri sabhuku havana kutaurirwa ndakashama ngekuti ndakasvika kumba sabhuku tichitaurirana saka ndizozoti sabhuku havana kutaurwa papi nyaya yapinda mudare yanga isi kuti makasvika kwamambo here yanga iri kwasabhuku ndosamuzi ndakaona nyaya saka kwasabhuku takasvika tikapinda nasabhuku kuti haa shuwa mwana mudiki harari mwinyi dai makaradza mwana mumba itori nyaya ndo nyaya ndikuziva panyaya yekusuma kwasabhuku ndini ndakaenda inini Asi pakataura ndanzwa pamakasvika kwasabhuku imimi ndanzwa sabhuku ari kuti akati ndasvika ndamuona ichiendai chiendai kwamambo nekwasabhuku mapeta akataura here mashoko iwayo ndinganyepo ndakaita ana akataura ndoziva kuti sabhuku wangu inini sabhuku pangu wawa ndikapira sabhuku pangu wawa nyaya yangu wobva wanditi enda kwachipa ndakudai ndizvo ndodii ndizvo ndiende pamwe ndatadza kunzwawo handisi kuramba kuti havana kutaura pamwe ndakarasikirwawo pamusoro ndiripo eh, apo wakasvika ndakangomutaurira ndikati no masuku ako ako ndaanzwa uko munoziva kuti kune chii kuna sabhuku mapedza ku ko kwamambo kusvika kwamambo hatina kusvika ndikati endai kwamambo motaure kwamambo mobva motaura kunani kuna sabhuku mapeta ndo mashoko andakataura. Plus inini pandirobatawo futi ka mukona patanga kuti asabhuku wakagara pasaidi pako apa. Wati kwanzi hongu ndakadini ndakataurirwa. Eh, asi zvandakataurwa ndakataurwa mwana adini aigwa. Sabhuku munhu anotogara munzvimbo nevanhu akukuri badzi baenda kwasabhuku. Mukona mimi sabhuku ndizvo here shuwa makataurwa mwana aigwa shuwa. Mukona ndo ndo ndiri pamutemo. Alright, ngatimboonesana. Munoona kazhinji munhu kupara mhosva umwe anenge asingazivi. Asi tee toda kuti munhu azive. Kana munhu uchiti ukafa uri kundosumba kwasabhuku kana kuti kwamambo zviri kumborewei? Timbovhurana pfungwa. Nekuti tikangoti nhasi wadai mhosva, mangwana wadai mhosva, munhu anosvika pauchembera asingazivi kuti mhosva yacho imbori pai chaipo chaipo. Ngatimbovhurana pfungwa kuti kana munhu achinge afa uchienda kwamambo kundoripota unenge udomboti zviri kumbofambiswa sei kana kuti chinangwa chacho chinenge chimbori chei. Mukugara eh, sabhuku tiyani marekodzi evanhu amambo not atienderawo not togara navanhu vakaita sei kadai ari maresources kadai kushata kwezvinhu tine vanhu vakadai vachada kuita zvakati saka kana tawashota vanhu vanofanira kuziva futi taregister number yakati zvadai kuzvipira kuhurumende futi yobva waziva kuti eh, tane madhesi akadai saka zvese zvinorongwa according to vanhu varipo kwave madhesi akadai asi pazofa wakadai ndova zviri nepamwe pacho pekuti eh, mafiro evanhu Unowazikanwa munogona kuti munhu aangofa asi aita zvekupora vanhu vaibva vatongodini vatongoisa zvinoda onekwa zvambofamba sei kuti taite chapupu mangwana kuti pane nyaya yaita sei kana pane nyaya yazomuka ah, kune munhu akapondwa asi kune munhu akaigwa futi zvese zvinofanira kuita tii kuti ano zvadai saka mwa zvizomboita postmortem kana zvinozwisira but ah, munhu kana afa zvino zvinofamba kudai nekudai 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 saka ngatimboite postmortem toona munhu afa sei cause of death saka zvese zvinongobata masabhuku nemichief neregistry ya hatina kusvika chaipo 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 pano mwani dzimwe pfungwa idzi eh, ndofunga nini toti ndikafuma ndisiripo baba mukuonaka ndisati ndaenda kuradzikwa baba mukuonaka eh, sabhuku anofanira kutaurirwa nekuti sabhuku ndiye ane chi ndiye ane ground toti sabhuku kana kuti mambo ka ndiwane ground ranodini vanozochii ndo anzi andandiri kuda chaiyo kuti akupe pekuiga munhu uchipiwa stand yekuvaka musha unoenda kwasabhuku ndiye anokupa futi stand yekuwigwa handiti haufaniri kuzoti iwe ungori kana wakungochera pasango wauti wiga munhu sabhuku asiri kuziva ko kana asingadi kuti wigwe ipapo wakawanda vamwe vari kufira munzvimbo unzi munhu wenyu yafira munomu handidi kuti awigwe munzvimbo mangu takurai zvatakaita uya wepapo wegore riya takati mm. takurai vakatakura vakati tiri vana mambo vakatakura munhu wawakadini vakataura ndikati mati muri vana mambo ka mm. takurai mundoiga kwenyu vakatakura munhu wawakadini saka okay dai vakanga vamuiga chii chaiitika nekuti ini mambo ndini muridzi wenzvimbo sabhuku iziso rangu randati ndionera saka ukatouya kwandiri usingatoendi kwasabhuku zvakatonaka nekuti sabhuku ndini chazomutaura kuti hawakasvika kwandiri ende wakasvika kwandiri sabhuku haana zvaachataura ndii ndotomutaurira kuti haano vanhu avo kana wakauya kwandiri inini sabhuku wakanditaurira sabhuku anobva atonyarara nekuti sabhuku anotoziva kuti muridzi wenzvimbo ndiuyu saka ukaenda iwewe kumupwere wotadza kuenda kuna baba waipisira hauendi kundowiga munhu muvhu mangu usina kunditaurira kuti ndafirwa ndiri kukumbira kuti ndindochengeta mai wangu baba wangu mwana wangu mbuya kana sekuru ngondocherera wozoti wapedza kucherera uye wonditaurira saka zvichabatsirei ko kana dai asingadi kuti awigwe ipapo anoona pane nyaya ndosaka ndati ngatimboivhuyai kuti mangwana imi musati mapara imimi ka e, kana makuzoita mune muvhura kuziva kuti haa patutemba danga redu ngatifusire hedu munhu tutemba chi danga redu hauendi kundochera munhu muvhu mangu usina kunditaurira usina kundikumbira ndisina kupa permission ungatorega kwasabhuku otouya kwandiri ndifunga pari clear pana nemubvunzo here apa ah, panobva paenda kakuti kwasabhuku kwakapotswa kwachangamire kwacho kwakapotswa dare rino rinodzoma kwachangamire kungopozeka uku nekuti ziso kuna sabhuku zvino kwese hakuna asi munhu wakadini wakachembera tinoziva kuti mwana harari umba izvo tozviziva ende ipapo ya very correct makaenda kundowiga handiti asi hamuna kakuzondosumaka kwasabhuku kuti ndozvaitika vaenda kwasabhuku sabhuku sabhuku ndosaka akati endai kwamambo nekuti akatoona kuti nyaya iyi yadini Yatorema kana munhu awigwa tisati tataurirwa. Asi inyaya yekuti mwana ake handimuziva pati kutaura mwana ake anga asingakwanisi kuti arare mumba asi still sabhuku ati endai kwamambo mazoenda here Panobatika here apa? Kubva pachiitiko chacho chaitika ichi. Zvese ndiri kuzvibata. Ini chandakazofunda hai mudare hamunyadi kuita nharo ba kuita kuti nguva dzinenge zvese zvataura zviri clear. Kuita nharo ungavi nezvekutaura. Kana usina zvekutaura ungobvuma mhosva yako zvinhu zvoti. Chekupota pota kana kuita sei sei. Haichinei chinobvepi. Ndizvo zvacho zviripo. Toti zvidai nekudai nekudai nekudai. Well, eh zvinhu zvakanaka kuti kana tichitonga nyaya tichiirana tichinzwanana isisu kazhinji kada tichitonga munhu hatisi kurovera munhu pamutanda but toda kuti munhu uzive mhosva yako kuitira mangwana nekuti zvandataura zvamwe wanga usingatozvizivi kuti nemhaka yatichindosuma kwamambo kana kwasabhuku mumwe anongofungidzwa kuti haakungondomupa mari ndozvinofunga vamwe handiti ka but tiri kutaurira kuti kana uyo wanditaurira kuti mai wangu afa handiti ka eh, uri kuya kuzondisuma kuti mai wangu afa mai wako kana ndine hondo naye ndobva ndati mai wako hawigwi munzvimbo mangu kana sabhuku ndobva ndamutaurira kuti mai wako akawigwa one uchabvisa mombe two muchamutsvara muchida musingadi muchamutsvara mumubvisa papi handiti ka saka ukanzwa ndati a ah, zvakanaka nematambudziko endai mutotichengetera zvoreva kuti tawirirana tiri kuitira vamwe vari panapa nokuti ndoziva kuti zvichazoitika kune vamwe kuti angatiwige tozondotaura kana ari munhu mukuru unobvira kutouya nemombe yako kana wawiga usina kutitaurira ba unotouya nechi ehe bvira yagara mazotaurira vamwe kana zvikanga zvaitika kumativi kwenyu kuti ukawiga munhu usati wanditaurira mhosva yako yekutanga uya nemombe yako uzotaura nyaya yako kana kuri uzowedzera tozowedzera hauna baraiti yekundochera ivhu rangu wiga munhu wako usinonditaurira nemhaka yei simba racho wariwanika unouya nerisiti ka yekuratidza kuti mai wako ndiye akabara nzvimbo yawawiga munhu iyeye unouya nerisiti chechipiri munhu kana ashaya afa haachabvumirwi ba kungooneka kufamba achingodarika darika nzvimbo munosara moita kana uzhi isisu takutonetseka nana shoko ari pakati apo panana mupomhoda hapachagari vanhu hawachisi kutorima zvinhu zvinopinda munhu hatichazivi manje kuti zvinhu zvinei zviri kuitwa munzvimbo umu ndo zviri kukonzeresa here kana uchachi ya zvazvinoita ichokwadi ndiri kuzvinzwa but zvazvinoita kazhinji zvinhu zvacho zvinongoitikawo mukurarama tiri vanhu handini tiri vanhu tinofanira kuti tinzwisise kuti kuti ndinzi mambo one kuti ndinzi sabhuku one saka ndofanira kuti batereke handizvoba asi kana ndikati batereke hakusira kuti mobva marasa muswe kana kuti ngatibatereke Eh, nokuti kana ndiri mambo ndiri mambo wedzinza handisi mambo wepamusha panapa ba ndiri mambo wechi dzinza rese rinoita hondo neni kuti mambo imi ndii muri kuti imimi mambo imi ndii muri kuti imimi handiti muri kuona saka toitira kuti kana zvinhu uri mutemo wenzvimbo ngaungoteedzwa hapana asingazviziva kana usingazivi bvunza Ndofunga wakawanda vanouya panapa wachibvunza kana kuti waine zvekutaura. Handina munhu wandakambodzinga panapa. Angava mukuru angava mudiki. Tinouya panapa togara toonesana todini? Tofamba. Saka wesa ndonyaya dzenyu mbiri. Mhosva dzenyu dziripo idzi dzekuti makatema huni musi wechisi mumeta mamuri pamba but ndofunga vanhu ndowadaro ini handisi ndadaro mambonzwa ndiri kudaro here eh, ini ndotendera kuti muteme asi vanhu vati hazvitendero ini ndokutenderai kuti muteme ah, asi vanhu manje vati hazvitenderi ba ah, ipapo manje handitoona vanhu vati hazvitenderwi ba ini ndanda kutendera yangu wese asi vanhu vati hazvidini zvakajeka saka kwete yechipiri Eh, iri kutaurwa yekuviga mwana yekuti makawiga mwana musati mandotaura mwana akashaika usiku panga pasina zvekuita anga asingakwanisi kuti arare mumba makawiga asi pamakapesana ndepekuti makazoenda kwasabhuku kwamambo hamuna kuzodini saka pakutemba kadanga kenyu apa apa kutemba kadanga kenyu apa saka saka nyaya dzenyu dziri mbiri dziwesa hameno kuti munokwanisa kubvisawo chii apa. Nekuti kana wapiwa ground rakadaro unenge wasunungurwa. Handisida kuisa mutongo nekuti wanhu ndo wamupa mutongo. Saka vabereki tomupa mutongo wekuti chiko munhu. Ndakudzoka futi kwamu ndimatonga kai. Eh, tomupa mutongo wekuti chii murume uyu. Ambotaure ega handiti. Wozoda kuti vanhu vakutongei wese kwete kuti inini. Inini ndakutendedzai kuti muteme. Asi asi vanhu vati aiwa hazvitendedzwi munyika masaunyama. Saka vakupai futi mutongo asi taurai mega zvamunokwanisa imimi Inyaya kubvisa yakanaka kudai. mera. Eh. Ndimbotaurika. Eh. Nhasi ndindagara panapa. Eh. Eh, mangwana pachagara pachagara umwe. Chaitawo. Handisi kutoita izvozvo ba. Vanhu ngavataure zvafunga kuti ah no. Eh. Hambudzi found guilty atikamuzomudarika ipapa hambudzi inwa. Ino inoita. Haana kupedzera nguva dai. Unenge atoreruswa mbudzi mbiri. Eh. Nyaya dzake imbiri. Okay. Saka tikamuti Ndinzwa one, namambo. it's okay. Ndinzwa zvauri kutaura. Mwana abvuma mhosva yake haana kuramba. Eh. Inini hangu ndandikukumbira mumuti jongwe una sabhuku jongwe kuna mama. Mwana Okay. asina kumbonetsa kutonga Mumwe wane mudare. pfungwa dzake. Eh. Inini ndandofunga hangu kuti Tete mate. semunhu abvumawo nyaya yake haana unetsaba apa pamwana pandoti pamwe munhu kanga ofirwa unenge ofunga zvakawanda purazi mwana manzwiro atoita tunzwa kuti akafa usiku mafungiro angu ndandofunga nditi kuna mhuka huru ongoti sori padare nembudzi kuna sabhuku wobvisawo jongwe rake rewo ndakakanganisa. Unzoona mambo vari kuchaja. Ini handisi ndadaro bai. Inoda kutopiwawo. Inoda kutopiwawo. Hambai tona hambai hambai. Padare pakadai panonakidza. No no problem. Apa panobuda munhu ari kuchema. Eh. Okay. Mene wadari. Muri kuti chii? Ah, inini semaonero angu kamukuona ka nyaya pa dzaita ngani dzaita two ehe saka yekunzi jongwe kwasabhuku jongwe kwayo ka kwamambo ka yakadini ndikuona yakanaka ka asi kana tiri payo tiri pamhosva yekudini yekusazouya kuti taita chii madzonzoni ehe tiva tati jongwe kujongwe ka zvinoita iyi yechisi ka iyi yopiwa mutongo yakadini yakazvimirira ka tofunga ka unogona kunge chisi imbudzi mukona ndomaonero angu nekuti nyaya idzi dzaita ngani dzaita mbiri. Amen amen eh. Eh, Eh. ndikuona apa apa patorwa nababa titandomisa futi ngokuti vanhu vaona makunzi magumiro akaita murume uyu nenyaya yekuti anaonesa saka wanga watsvaga imba mabvunza kuti titinese ndikuona ikambodzoka pane murume uyu ndikuona Kwete kuti kambudzi mbudzi. anaonesa apa anga anesa manyika nitegozorwa mudikisha zvino aita mwana anoteerera. Amene wadari muri kuti chii? Ngatikomei nyaya tifambe. Ini ndaenda kungoti ingokoma ichidaiso ngekuti pataurwa apa pakonofuza vanhu. Wakataurirwa sabhuku panguva akati makanitaura here kwamapeto. Saka inini ndachida kuti ndizive kuti aizouya kuzotaura kwangu iye auya kwenyu waizotaura sei pamusana pei kuti azouya auye kuzotaura kwangu. Mubvunzo uri kubvunza inini. Mashoko andinawo mukoma ndeyekuti vanhu vari kugara kunzvimbo ino vari mubhuku rapanguva asi vari kugara kwani kunzvimbo yamapera. Makawatsanangurira here wanozviziva here? Ndo zvinhu zvaunofanira kunge wachiziva kuti zvinhu zvinge zvichifamba zvakanaka. Iye wangoziva nyaya inga takambotaurawo nenyaya yacho mutoripo inyaya isati yadini yapasiswa asi takambogara pasi tichitaura nezvayo iripo mhuri yacho kana iri dare iri rakomwa iri tinogona kudini kusimudzira edu masoko. Well, tinobva tati tiite zvinopera, tine zvekuita zvakawanda. Nyaya iri kutaurwa pakati pemasabhuku mukuinzwisisa here vese? Zvakanaka. Iyo iri straight. Nyaya iri kutaurwa panapa toda kuti ndirege kuzoitaura futi kana kuti zvirege kuzoitika futi. Imi menyu makati muda kutongwa kwapanguva. Handiti ka? Asi nzvimbo yamakagara ndeyamapeta. Ndikupanzwisa. Hakuna ba munhu anoti anondogara kuMozambique oti ndinotongwa kuZimbabwe iye ari kuMozambique. Tonzwisana. Ndiyo yandambotaura futi iya kumashure yekuti kana takagara vanhu tinongonzwisisana hedu. Handiti ka? Nekuti mapeta napanguva wachona ndewamwe chete. Handinonzwisisa. Asi protocol manje yandambotaura yekanzuru yakuti kanzuru ino yachipwanya ichiti giraundi nderedu anokosha ndeupi apa kanzuru muridzi wegiraundi handiti ka saka muridzi wegiraundi ndiyanapa saka mapeta shandai naye zvakanaka idzanai namapeta zvakadini nekuti nhasi mapeta akati bvai munzvimbo mangu endai kwapanguwawa kwakutotamba andimunzwisa saka imimi regai kukanisa vanhu but itai kuti vanhu vadini wawirirana nekuti mukadaro mava kutokanisa chi vanhu nekuti point yamuri kuinzwisisa imimi makagara munzvimbo yamapeta amati munotongwa nyikwa panguwavo panguva namapeta ndewamwe chete mukoma nemunin'ina Handiti ka. Saka regai kurwisa mukoma nemunin'ina. Ndofunga ndamboti kana uri kuMozambique hauti ndinotongwa kuZimbabwe uri kuMozambique. Ndofunga ini ndinonyatsotaura zvinhu zvinonzwisiswa handiti? Ndofunga zvinhu zvangu zviri zviri handiti ka. Itai kuti vanhu ava varege kunetsana nepamusaka penyu. Ndinofunga mukatarisa pasedza apa wana Nyamate wakagara pasedza apa vanotongwa kwapanguwawo asi inzvimbo yekwani kwanyatuna asi hapana dambudziko baba saka imimiwo kana mati munotongwa kwapanguwawa iri nzvimbo yamapeta itai kuti mudini vanhu ava vairi vadyidzane Ndofunga pari clear. Ndakupai muenzaniso wanana Nyamata apa. Ndiyo kwapanguwawo asi nzvimbo ndeyekwani? Kwanyatwa. Inini itai futi saizvozvo. Iyi nyaya handidi kuzomboinzwa futi ba. Naona Chigwanda uyu vari kwaMatsapa asi vari nzvimbo yekwani. Kwapanguwa. Handiti muri kuona asi hakuna dambudziko. Saka kwenyu kunga kwiri rweunofanira kuine chi handidi vakuti varume vazombogare pasi vachikwesherana nezvinhu zviripo mapiwa maexample akawanda kune kwachiganda kune kwanyamata hakuna hakuna dambudziko saka kwenyu ngakuregewo kuita chi dambudziko tiri munyika hondo yakapera takasununguka but munenge muri dongovhara tumapoto ngatidini ngativhare tini well yapera saka zvandoita hangu inini ka e, pamutongo pa e, sana mambo watonga rega tichimboteerera zvataurwa nana mambo handiti asi isusu tatoda kutaura saka isusuwo tikanga takunzwawo avo wauyawo tichiwapawo kuti nhasi tongai titeerere handizvoka tinenge tinoda kuonazve kuti mawataura namo macho ndimo here kana kuti handimo inini ndanchi ndiri seni hwangu ndandati sekukanganiswa kwakaitwa eh, mhosva idzi murume uyu aita mhosva mbiri saka pamhosva mbiri apa eh, zvaa zvakangonaka kuti isusu todzorera kumwana eh, tobvisawo zvishoma kudare iri rekutema saka kudzora kwedu zvishoma inini ndanchi expectawo kuti dai wakwanisa kuunza mbocho yembudzi inoenda kuna mama mairi Aiwa, riri kunzwika. Munoona handiti zvati zvabva kumhuri zvakanaka maningi. Eh, ife tinga tiri pano pakutsa pakuona kuti zviri kudidini. Apa tiri kuenda apo muri kuona makurukota tiri kuya tibuda kudai. Baba havana kunetsa baba. Nepo pakafamba saizvozvo kuti kuna sabhuku kuenda majongwe mairi pane iri rimwe sezvinhu zvaita zingani zviri pobviswawo iri mbozha ndo mafungiro tatinawo. Well, ngati ngatidai e, mutemo unotitendera kuti kana tichitonga munhu mutongo tinogona kuure, kuti ureme e, nezvikonzero zvekuti wapedzera dare nguva waita ustabon padare watenderedza tenderedza wadii ndizvo zvinosakisa kuti mutongo wako ureme kana kuti mutongo wako unoreruka handiti ka unofunga mumwe munoenda kumakhotsi pane mumwe munhu anogona kunzi une mhosva 5 years kujeri wobva wanzi takubvisira makore meri nekuti waita unhu hwakanaka takubvisira mamwe makore meri nekuti hausati wamboipara handiti ka wotopedzisira kutonzi buda uende zvinoitika izvi kuburikidza nezvaunenge wadini nezvaunenge waita saka pana hwesa yedu eh, hatitoda kurova imbwa takaiga mupini eh, pana hwesa zvinhu zvafamba zvakanaka haana nyaya yaramba ende aratidza kuti zvinhu zvaanzwa pana panga asingatozviziviwo asi kuziva hakusi kureva kuti waupiwi mutongo eh, kusaziva zvireva kuti waupiwi chi mutongo nekusaziva kwako ikoko unongotemerwa pamutanda zvakadaro nekusaziva kwako ikoko handiti Saka eh, ndakatarisa hangu pana hwese inini nyaya yekuigwa kwemwana inyaya yekuti tese tazvibvumira kuti mwana anga asingarare mumba handiti ka saka haisi nyaya yekuti mwana akanga awigwa handiti but pangori nemhosva yavo ndepekuti havanonga vazotaurawo kwani kwamambo ndopane mhosva yavo koita iyi yekutema muti umwe munhu anogona kufunza kuti kutema kusango kwete pamba handiti ka zvanga vasiri kudiwo vakawanda vanga vasiri kuzviziva be vanongoti kusango handiti ka vasingazoti nepamba zvinodini zvinorambidzwa saka ini handioni hangu paine need yekuti tiwadini tiwaomesere mhosva yavari kuda kuri handikuda kuti wabhadhari ndeyekuti wese imimi tsvagai huku handiti ka Muende nayo kwasabhuku Mapeta. Mataura zvekwana sabhuku avo. Maikona kadai makaenda futi kwani kwasabhuku Mapeta. Kuzi ndiko kwamakagara muvhu yavo. Inini ndechekutanga kupara mhosva pano iko kupunyutsai. Maona zvinoita kuwatama. Vana musina chekutaura.